paakauya mwana uyu mwana weavava aiva netsika yekuva mwana ari bhuli anoshungurudza mwana ekuchechi ndowanichi vanoumboisi saka dai dzakanga dziri dzakapiswa maiti kudii ndengoti ndinodzida mupatyo dzangu. Bahasha TV, nyaya sezvadziri. Claim iri kuti uya kudarira mambo Makope kuzotsanangura maererano nekupiswa kwehembe dzamesi dzawaiwe wakumbira kuna nokutenda standard izo wakaenda wakapfeka kuchechi kwenu kumorotashi zvikanzi hembe idzi dzine satanism akamiza mesi musunda kuisa batingia Mesi Mandisha. muti ini mesi Mandisha Ini Mesi Mandisha. ndinobvuma ndichataura chokwadi Ndinobvuma ndichataura chokwadi. chogari pasina nhema Chokwadi choga pasina nhema. Mwari vandibatsire Mwari vandibatsire. makamira Elizabeth ini Elizabeth Ini Elizabeth Mukenge Mukenge. ndinobvuma ndichataura chokwadi Ndinobvuma ndichataura chokwadi. chogari pasina nhema Chokwadi choga pasina nhema. Mwari vandibatsire Mwari vandibatsire. zvakanaka amai patakubvunzai mati zveshuwa mune zviziva ichokwadi here kuti mbatya idzi makapisa Pamusoro imambo. Pamusoro wedare. Mbatya ndisi ndakapisa asi dzakapiswa ichokwadi nekuti vana vakanga vari kuchechi. Ihe dzakapiswa. makanzwa mwana wenyu achiti dzapisirwei Mwana hapana chaakukwanisa kutsanangura. Vari kuchechi ndo vane urongwa hwese. Vakangaenda. vakati kuti Kune tsamba inonzi iri zvakanamatirwa. Ndo paakaita zvekudonha kubva ataura. Saka tsamba chinotenga chifungo chaamegaro vanozvika. Saka vazokona kuti kune vakomana vari kusvika. Saka nanhasi handisi kuziva kuti vabatwa nevakomana vane tsamba. ini pamakanzwa kuti mbatya idzi dzatsva makaendera kuchechi kunobvunza kuti dzapisirwei Vanhu vakatobva kumusangano vakatosvika nekuchechi taiti pachechi risandi. Vakatsanangurawo zvakaitika. Saka amai Mesi ndo vakasvika pamusika ndichivatsanangura saizvozvo ichiti chokwadi ndo zvakaitika kuchechi. Amina ndinoumbo ndakanga ndisipo. Ekuchechi ndovanichi vanoumbowo isi. saka dai dzakanga dziri dzenyu dzakapiswa maiti kudii Ndengoti ndinodzida mupatyo dzangu. maiti munodzida Ichokwadi. Mesi taura tinzwe zvawauya muno mudarira mambo Makope varipo vakubvumira kuti uye utaure Pamusoro imambo. Vana vaidzidza vese vachitamba vese kuchikoro. Inini handigari kuno kumasano ndiri kubasa kubhindura. Saka hembe dzangu ndikasiya kumba dziriko kumba zhinji dzacho matrausi. Ndaenda kubasa. Ndakazodzoka kuno kumusi wa13 January. Basa kwandiri kubhindura ndikatanga August. Ndobva ndaenda kubasa kubhindura kwekwe ndadzoka kuno kumusi wa13 ndichisiya school fees yemwana nemabhuku. Ndobva ndakabva ndasvika kumba. Pandakanga ndauya kutanga kwaDecember ndine jaketi randakasiya rewood
rakaita kagrey pandakabva kubhindura ndichirisiya kuno basi ndandatoga nditakure jaketi rine bottom racho nandonamba chisima ndo pandakabvunza mwana ndo paakatanga kundandama nandati iwe ndonopinda mumba muno mutiri 2 jaketi wakaisa kupi ndokuzona kwandakaita kuti dzimwe hembe dzangu hadzimo mumba mwana andandama ndobva azotaura mwana abva ati jaketi pane shamwari yangu yandakapa nandatorati nandabuda ndakudzokera kubasa kubhindura ndakabva ndasangana naamai Mawere pamusika vabva tandai kutsvaga waita zvakanaka ndobva ndakuona vabva ti kune shoko riri kufamba kuchikoro naErisa riri kufambiswa naErisa richino kutenda akajoina satanism ndobva ndakabva ndati maita henyu ini nani chandikuita sei chandiri kuziva asi ndane hembe dzangu dzandakashaya kumba nokundamubvunza akati akapa Erisa saka ini ndakumhanya kubasa ndangopiwa zuva 1 ndichazodzoka niyatsozviona ndakabva ndatena ipapo nandadzokera kumba kunoudza mama ndobva ndakwira nandadzokera kubhindura musi wa28 January ndobva ndakazofonerwa namama kumba naamai Mawere vakandifonera makuseni kuma5 vachiti ndiri kukutsvaga ndinoda kuti uye kuno kupane nyaya iripo through mwana wako tikwanise kutaura amai Mawere vari muno Amai Mawere Lucia Msiwa kwa muri Lucia kuti mbatya zamisi makatita sei chichi vasiri vove kuchecha ava ndevekuto kuchikoro kwemwana kunodzidzwa mwana kunodzidza vana vese vari 2 pamusoro idare rose ndaingokumbira kuti ndingogona kuti nditsanangure ndatuya ndingonzwawo nyaya iyoyi notinomi kuti ndichatozodaidzwa kuti ndidai asi ndinongofara kuti ndatiwaniswawo mukana iwoyo paholiday yavada kunopera yechikoro maybe ndingangoti tsanangure zvishoma history yevana ava iyo yaDecember danga mwari akandibatsira ndingogona kuti ndidimbure ndisakutorere nguva yakareba history yevana avava tinayo zvishoma panguva yatakavatorawo mwana weavava ndiye akatanga kuya pachikoro form 1 January then mwana weuyu akazouya yada I think asikakanganise it should be second term yada kunopera kana kuti third term ichangotanga chaizoziya ipapo paakauya mwana weavava aiva netsika yekuva mwana ari bully anoshungurudza mwana ndikatomboenda kuna amai vacho avava kuti mwana koindava vakatobudisawo pachena kuti mwana iye nekumba kwava anoita sei anowanetsa ndobva vatoti memori saka takamunza kuchikoro kwenyu fedwezamaiwe pamunogona kuti mwana wemubatsire mwana uyu tichiona kuti macases ari kuwanda evana vaishungurudza pachikoro sevanhu vane experience wotakati dzimwe nguva ukapa mwana uyu position yekuva neresponsibility anogona kudzikama ndobva tamusarudza kuti tamuisa muprefect ndakatongoimboza inini kuti muse muprefect chida kuzama kuona kuti pamwe maybe angangodzikama ipapo zveshuwa zvakaita kunge zvinoti improvei pamwana yeye pazochiuya mwana weuyuyu akatouya maprefect tasarudza kare semwana akajera kuti pakaya mwana mutsva pese anoda kuita sekumitambo manyunyu ndozvaakajaira ende history chinzwa kuti matichaziva panapa ndozvaaita pano paprimary pakadzidza ndokubva anoshungurudza mwana weuyu mwana weyo ndokubva uya akaripota kwandiri kuti memu zvandiri kuitwa kuti mukengese neme yake ndokubva tati usanetsikana tichataura naye saka ini ndakazoita sekutaura nemwana uyuyu uyu anga achungurudzwa uyu aripo nchiti musadaro saka aita sengaimupa mapunishment akaita senga anonoka kuchikoro mupa mapunishment kungada kumufikisa hameno zvaingoita zvaakajaira zvekuchungurudza vamwana ndokubva ndati ona tasoni gumbo rakaita sei rakaita tsaona remwana uyu musikana even tikanzi anonoka munopoka malight duties kana kumba bhurumbo tase zvake wotsvaira ndozvazvoratidza kuti uri munhu ane rudo nyange ruda kumubatsira kuti asanonoke kuchikoro but hauzomuitira utsinye
saka ini ndakabva initisi kuchizvisensawo sematishers ndakatoziva kuti problem yekuti uyu azomhangara uyu vana ava ushamwari huchaita sei huchatonetsa. Takuda kutonovhara takati isusu ma-private schools toda kuti tiadvertisewo maschools edu for January. Saka ndakangoti toda kudaidza maprefects dhero vanga vasina kupfeka mablazer vazhinji bcause topfeka Mondays and Fridays. Saka dhera takapika iri mari zavo semagrade 7 anga abuda taonowo vamwe maschools vachiita sei vachishambadzawo zvikoro zvavo vaigofamba macenters voshambadzawo chikoro chavo nemaflyer. Tikati tigende tipike vana vane mablazer day iroro handei tinoshambadzawo chikoro chedu. Ndo saka pakauya mwana akauya mwana nemama prefects ndakati ndotorawo kuprimary nevekuhigh school ndobva ndaona mwana uyu haasi prefect achiri mutsva plus ndinozoti asati ane blazer bcause mablazer tinoapa ndisu auyawo ndobva ndati iwe noku ndiri kungoda maprefects chete plus iwe hauna blazer. Saka semwana anga akarerukirwa kuya kwandiri nekuti amai vake ava ndakambogara nawo for 5 years vachindishandira. Saka achindoona aigona kunga arikuonawo sechi hama ndine soft spot naye ndobva ndati aiwa ndoda vane mablazer. Ndakabva ndaona mwana adzokera kuchikoro kune vamwe bcause taivatakurira pashopu pedu ndopambakamira kombi. Chinguva ndone mwana uyo auya akatopfeka blazer kati unokwaziya wakapfeka blazer kanzi amide ndatsvaga ndakuendawo ndangoti alright semwana ko right handei but pfungwa dzangu panguva iya hadzina kufunga kuti musikana uye wakanesana naye aripo iyewo futi aripo ende vanavatakatakura kwasina mbonyaya kuwanda hazvina kupinda mupfungwa pangu panguva iyoyo. Tochuya majori taita maadverts edu nevana 2 days taitikaenda na8 kuma11 tadzoka mangwana na 8 na11 tadzoka tasvika pakuvhara chikoro holiday yada kutonopera tiri pakati mai vaEliza vakaya kushopu kwangu nditori mushopu titori nguva yenda I was very busy vakasi mazarimo ndobva kuti mai mawere ko ndauya tamhurisana pai ndauya kane nyaya yemwana vasati vataura chinhu pfungwa dzangu dzakamhanya kuna Eliza kuti munhu andoziya nechi ane musikanzwa zvichida asi kuti pane zvaaita izvi holiday vana vachisikana vanda zvise zvese ndo zvandaexpecta kuti pamwe vada kundiudza ndobva ndati chiko chaitika kuti namukenge zvikanzi mai mawere mwana akaenda kupi kuchechi saka ndangoti ndikuzivisewo nekuti zvinezvi mafambiro akuita nyaya vakutobatanidzira nepachikoro vanhu vatinge vakutaura zvakaipa pamusoro pechikoro chenyu saka zvandirwadza ndikati ndiwe mai mawere ndikuzivisei musati manzwa nevamwe vanhu. Mwana akaenda paholiday anzi ameno zvaaita zviri mysterious ameno kumba zvavaiona zvisina kuita zvakanaka zvaaita behavior yake yavanochimbototsanangura kwatiri kumba ikoko. Saka funga vakaita sekumuti usaregere kuenda kunamato wemayouth itoenda kunamato wemayouth nekuti vanenge vanga vafesa challenge naye mwana wacho. Saka paakaenda kumusangano matauriro vaita sekuti mwana uyu anenge ane ameno behavior yaitawo futi ikoko kumusangano ikoko yemunhu ane musikanzwa ndobva anamatirwa mwana uyoyo ndokubva atanga kuuta senge ari kutaura kuti ndakapiwa hembe nokutenda sandati dzakanojeresa dzine satanism ndiwo vaitondiudzawo kushopa mai vake vaEliza ndobva ndati saka nguva iyoyo pavakada kuti vada vachienderera mberi makabva mapinda makastomers akavana tozota sei tozotaura padzoka poita pakaunti ndokubva vaenda ifeto vasati vaenda vakabva vati handiti mai vamaka vanga vada kuti vatsvagiriwo mwana wavo nzvimbo kwenyu zvava zvakaita sekuti maybe pavazonzwa izvi satanism pamwe vachada kuti mwana wavo aite sei awi ndopandakanyanya kuti interest ikoko. Saka ava dhero chakabva razodokawo ndandabhizi mangwana acho kana ndisikakazi ndopandakazoti ndaudza vamawere kuti zviri kunzi ndabva ndasamarizira amawere murume wangu kuti ndo zviri kutaurwa kunzi noku uyu mukenga akaita sei akanamatirwa abva taura kuti sandati akamupa hembe dzine satanism saka hembe idzo dzakapiswa. Takati gendiyatochinzwa bcause asitaura nyaya yemwana uyu maka uyu ndopandakazonovadaidza kumusika ndikati chiuyai apa ndafree nhasi handina macustomers muchisonyatsanangura nyaya yenyu zvakanaka ndopa vakadzokorera nemo vachiti mwana akataura kuti hembe ndakapiwa nokutenda sandati dzine satanism. Saka vapostori vakazouya kumba vabva vazara mumba mavo tifunga mumba kwavo ndokubva vatanga kunamata. Inini matsananguriro vakaita mai vake vamukenge vakaita sekuti muprofita ndiye akataura kuti pane hembe dzesatanism pekutanga. Pechi2 pavazinge vakunamatirwa mumba akabva vati mweya ukatanga kutora hembe muwardrobe uchikanda pai uchikanda pasi hembe uchipika hembe zvokuti ininiwo mukutaura kwavo ndakangoseka ndikati ingakune maprofita chena anogona kuidentifya hembe dzevanhu ndo matauriro vakazviita.
ndokuzozviti chizvidiscover zvinezvi kuti aiwa aitotaura izvezvi mwana futi upi mwana uyu akatanga kunamatirwa then mweya wacho ndowakanga iye ndiye inotora hembe dzaakapiwa zvasei achikanda pasi saka zvapera kudaro ndokubva ndatoti veduwe vana ndinokura zvikuitira zviri kuitika tinogara tichidzidzisa kuchikoro kuti mazuva ano nezvi zvinokuita zvakangowanda do not share food usashare chikafu unogona kurwara nechikafu chabikirwa mwana wavaridzi pamwe ndochinowirirana naye iwe wachidya ndatikumbira vabereki vedu vatipe nyangwe mazepi tigone kuita kurongedzera vana vedu chionai asi ndichiri kurishamisa nyaya mai Mkenge ko imimi vana ava vakazowirirana rini nekuti kuchikoro ndi kuziva kuti vana ava vanga vasingawirirani imimi muri kuti mimi unoku Mkenge akaenda akapiwa hembe na Noku vakawirirana rini tasemone mwana wenyu ndiye akabva kwamukai woku kuyambuka kuenda panzvimbo kunokumbira hembe dzemwana wavaridzi pedzezvo muri kuti mimi azoenda nadzo kuchechi akuti satanism hamusi kuona kuti mwana wenyu akonzeresa panyaya iyi ende chionai kuti vakunzi vana vepaelevation vakunyangadza chikoro chedu zvikanzi ndo zvandandaya kuti ndikokuudza kuti usati wazvinzwa nevazhinji kuti ndo zvaita vana kuti vada kutozama kusvibisa chikoro chenyu ndokubva ndapedza kutaura naamai vake ndasara ndadzokera kumba ndakutaura navamawere murume wangu tatikamana nyaya iyi chokwadi chekuti ndakati ndakufanira kuchifonera Messi ushu azive kuti mwana uyu takuda unovhara akanga apinda kuti munyaya dzevakomana stereki ndokubva vadiscipline mwana nahead vanova mawere murume wangu saka ini ndandishori newari yemwana kuti akuta zvevakomana changota sei achangosvika ndichaudza amai ake kuti vadzisechi mwana ndozvandaida kuti ndizotsvagira amai vake ndisati ndanzwa nyaya iyi saka vamawere ndavaudza ndakati ndichida kuti ndizotsvaga Messi azive kuti mwana kunokuvaita problem zvineiwo nekuva bhizi tairi rinobvita kuchikoro kwatiri handakumbowana mukana wewe kuti ndizoona mai plus ini kwandiri ndakangoti vana ava Mkenge ndomuziya munhu anoplana strategist anogona kunge ane mheno kumakana kwanga vakaita ndibva ndangoita sekuidismisa nyaya iyaya day before opening vabereki vangu vakatimirira pashopu edu akazara da kuti vakolekte mauniforms vana vangu vainrula veform 1 ndichingosvika nemota nekombi tichichena ndakabva ndatona uyu Messi uyu ari kubva side rekupi rekumusika kundisa mavegetables ndikatoti kune mwana wangu anandena naye kwara ndikati inga Mwari vakanaka Messi uyu abva achiita sei uyu ndaida kutoti ndimufone uyu akasatoziya mwana kuti pane nyaya tikaudzwa ndikutotsvaga Messi mazuva matsvuku Messi wanga atoonawo futi kombi maonera ndakaita abva adzokawo kuita sekuti anga achititsvagawo futi pashopa ndokubva Messi ndichiburukawo mota ndikati ndikukutsvaga ndafara nakuona Mwari vakanaka ende ndaitoburuka kamota ndikati Messi veduwe Messi izvi ndikukutsvaga mwana izvi hazvina kutotimirira zvakanaka handina chandaita sei ipapo chandakanga ndataura handina chandakanga ndaburitsa pakutaura inini yawo chikaitozama ndoita seko ndotaura nyaya ndotaura nyaya yakaita sepo inyaya iri complicated ndikati tashaya kundoita sei kana kupe kuti tangire nyaya ndonguva yakabva ita sekundikata Messi ndobva adaidza munin'ina wake pane munin'ina wake akaita songe anga akawandira kuside remusika shopedi isusu padhuze nepamusika ndobva amudaidza munin'ina wake nezita racho zvakanzi we akuna iwe nemunin'ina wake ini hazanadura nyaya ndinoda kutaura naika ndichiri kutofungawo ndomuta sei bozi pambasina kana maminutes tichangoburuka mumota abva muti iwe akuna iwe amudaidza yakuno da kuti uzonoudza mbuya nyaya iri panapa mifunga iri vamai vake ndopakabva asvika munin'ina wake uya zvikanzi ndatiunzwe nyaya iri panapa ida kutaurwa yaNoku kaena chikudza yayai yekuti Noku akanzi musatanist ndobva ndati waudzwa nani asanda kutaurira ine asanda kuudza ndikutotsvaga kuti zvanzi amai maweremi ndichingosvika pamusika pandonyaya ndagamwa nayo babosangana muti iwowo haugari kuno unogara kupindura waudzwa nani zvanzi amai maweremi ndichingosvika pamusika pandonyaya ndaita sei yandagamwa nayo ndikati wagamwa nani apa ita sekuramba kundiudza ndibva ndati saka zvakutoneva kuti nyaya iyi yafamba zvekutodaro nayo kozi nyaya asandaine mazuva ndikati ndafara kuti waitaura wega ndisandaita sei ndisandaitaura chokwadi kuti mbatya dzaMessi dzakanga dzakumbirwa nemwana wamai Mkenge dzakandopiswa muprofita aona satanism maprofita anoiswa muzvikamu zviviri kune maprofita anofamba nemweya kune maprofita anofamba nemweya muchena aita zvinhu zvingani zviviri anofamba nemweya ndokupesarisa anofamba nemweya muchene ndokuvaka sungano kasunga wirirano pakati pevanhu
kana muprofita akanga akapfekwa nemweya mutsvene ainge akashedza eni vabereki kuti naikuti zvino kana akanga akapfekwa nemweya akasvika pokuisa conclusion yekuti ngadzipiswa mbatya idzi ezvo nhasi tikamuvinga kuti tiudze kuti mbatya dzacho dzawakapisa wakadzipisire andadasindakapisa mweya anditi zvinova zvisiri izvo saka tiri kuti isusu amai Mukengi chokwadi mwana wenyu zvisinei nokuti pakanga paonekwa zvakaipa paari vaprofita vekusangano kwenyu nokumorotashi vangadai vakakura paizwi varivo vakauya kuzotanga kuwirirana nemi kuti amai tawana zvinoti pambatya dzakapfekwa nemwana wenyu zvinotanga tanzi isu naatonesa tidai munoti kudii murimi makapa decision yekuti ngadzipiswa kana ari muprofita wokudenga wekumweya mutsvene haizondofa akashaya simba rokutonhodza usatanism huri pambatya pajira kana achigona kutonhodza usatanism huri pamunhu ari kufema ane ropa riri kumhanya mukati memuviri ozotadza zviri pajira ndo zvakanzi nevachenjeri kana watadza kutakura gumbo rotsuro usazomanikidza kutakura renzou nekuti rutsuro wadini maritadza dzinozokungira hata renzou iwe watadza rutsuro zvakanaka mesi chamuri kuda chii pambatya dzeni ava bvuma kuti zvishona dzakapiswa zvichibva kuchechi pamusoro imambo inini hembe ndanga ndiri kuda kuti vatenge hembe dzangu vadzorera ndisingazive pazita rakafamba ire kusvibiswa kuti inini ndiri musatanism inini handiri kukumbira kuti dai zvaibvira mambo aikwanisa kushedza maprofita ekuchechi kwacho nevamwe vanhu vanobatsira zvoitwa zvinoitwa sezvo ivo vari kuti maprofita ekuchechi kwavo akahaka mhepo pana Erisa yakataura mhepo haibve muprofita kana aripo Erisa wacho aripo mhepo iri pana Erisa iyoyo akwa mhepo iri pandiri iyoyo akwa satanism wobuda pachena because inini kutofamba mugrowth point ndiri kunongedzwa ndikutonyara kutofamba mugrowth point ndiri kunongedzwa kana mwana kuchikoro akatomira kutoenda kuchikoro akutonzi musatanist saka tutoshaya kwokufambira amai Mukenge pane zvinhu zviviri zvataurwa namesi mesi ati chekutanga poshe mbatya dzamuti kudzinga handitika chechipiri ari kuti iye muprofita iye ngauye zvakare azohaka usatanism uno hwaakakwanisa kuwana pambatya auhaki pamwana wavo mesi handiti mwana wavo nomutenda handitika ohaka pana nomutenda ohaka pana mesi handiti right kana kuti ohaka pana nomutenda ohaka pana Eliza zvogona kuita sei uya isusuwo zvakare tiri kudairana nazvo isusu edari tiri kudairana nazvo kuti zvechokwadi kuti ava vachenurwe nevana vavo zita ravo rigezeswe zvakanaka panext jet of court nemusi wa 12 ndozvo next jet of court nemusi wa 12 imi muzoya nevaprofita venyu vokumorotashi vauye mukati medare rinei pamberi pamambo nedare ravo vagononyatsongova denga ravo rinonyatsovatsananguta rinyatsovapa simba zvizere tibate usatanism huri pana amai ava nemwana wavo hurege kupambira kana kuita mabukwa setsano tanzwisana munoti kudii ndinotenderana nazvo nokuti nhau iyi chokwadi iri mumaoko echechi iri mumaoko echechi ndaindisiku saka ai vanouya saka pakuuya kwemuprofita ndinodawo vakuru vechechi kushanda kuita maprofita yavo kana vari vasadare kana vari vanani nokuti hapana pasina mukuru anofanira kuziva kuti ndozviri kuitika muchechi ndofunga sezvazvataurwa
ende ndiri kukumbirai kuti nhau idzi dzinenge dziri yese macases secretary yari kuzopinda musi wa 12 yanofanira kutanga ndichatanga kusvika pano na 9 o'clock. Vanozouya later than that ndiri kudhira nemamwe macases handi mazinzo. Saka munofanira kutanga kuya ibva wandinyorerawo time kuti 9 o'clock ndofanira kunge ndiri pano. Ndofunga report ndio pane vambobuda nditi tipe report renyu. Tingati malayeriza akumbira kuti izvo dai zvaibvira iye akanga asisazive zvaakanga akuita paane mweya. Saka amai nababa Garo memorotati vainyora maminutes. Babani? Baba Garo vekudero. Nani? Namai Garo. Amai nababa Garo. Vauya nemaminutes, vanyora maminutes. Kupatiswa kaita zvinhu zvakaitika ipapo. Vanouya ivava. Kune vamwe vana baba vanga vaenda kuno witness. Pane manzwiro yamanzwa. Mwana anova ndiye akabatwa nemhepo ataura iye achiti vaitaura vakataura vachiti iye ndiye akataura nemhepo pachezvake iye asina kutsanangura zvokuti kana kuti muprofita kana kuti chii asi ati iye vanotsanangura vakati iye ndiye akanga akabatwa nemhepo yakatsanangura zvayaitsanangura asi izvozvo zvakaitikira kuchechi. Saka ndo panozoti inda rechechi kuti vakazinyora zvaitsanangurwa nemhepo iyoyo paari iye zokuzoti pane akazotsanangura achitiwo pane satanismu apo iye ati mhepo paari yakataura yego asi zvakataurika kuchechi. Mhepo zvayakataura kuchechi yakatiti yanga iri mhepo yani ngirosi ipi? Mhepo yanga achitaura anoti zvimwe handikwanise kunyatsoziva sezvo ndiri ndakanga ndakapfekwa nemhepo ndakanga ndisingazive asi anoti pane mhepo yakataura iri paari iye mwana ichitaura kuti pane satanismu iripa nezvakaitika zvakazokonzera kuti azenge akutora dzimwe mbatya dzinge dzichizobviswa. Achitsanangura iye achiti haana kutora izvozvo chete akazenge akutorawo nedzimwe dzisiri Alright. Kuri akuti muri kutsanangura kuti panguva yaakanga ari possessed akanga asisina decision. Akanga akungonhonga achingokanda achingonhonga achidini achikanda. Asi uyu muprofita akaona usatanism akatadza zvakare kuziva kuti iyo mbatya yakandwayo hainayo usatanism. Akangoenderera mberi nokuti ngazvipinde pai pamoto naika gutu. Saka vaprofita ivavo nevakuru vedare nababa namai Garwe vakumbirwa nedare rino kuti vazenge vari pano musi wa 12 900 hours vanenge vaapano. Handitika tateka pamusoro wedare musati maenda nemvunzo umwechete vanoda kuziva mhepo iyi mushure mekunge mbatya dzapiswa yakazorodzwa here kana kuti ichiri? Pamusoro iyi chakange pamusoro yedu ine chandinoziva vanhu vabva kumusangano vauya vanhu vechechi vachitaura saizvozvo handina kuzogara nemwamwe akaenda kunoshandirwa asi azvinakupera nokuti aimushanga kuti hanzi arudziswe akashandirwa zvotozvinoko kufunga kwaya 2 times achiti mama ndikubvunza iri sezvisaha. Inini panotoda kungorwa chete inini sembereki aiwa yakashandirwa nokuti yakazorodzwa here kana kuti ichiri? inogona kunge chiripo asi zvaiita kuti achida kushanda nemaassumptions kuti inogoti yakazorodzwa here kana kuti ichiripo nekuti pachauya maprofita tichakumbira mambo mhepo kana ichiripo
inobuda yotaura sezvayakaita pekutanga nekuti mawitness ese amuri kuunzaka ndikada kubvunza ava kuti uyu paaitaura zvaaitaura achidana mazita mamwe anga anonzwa mazita acho achitomataura ivo asi vaivako asi ndikuda mwana uyu kauro kana achikwanisa kuti anozouya mhepo yokudiswa tonzwa isusu zotaurwa nemhepo chosa ndabvunza nditi musemubereki mhepo yakazorodzwa here kana kuti chiri chandinokwanisa kutaura pamusoro iyi ndechekuti Eliza before asati aenda kumusangano zvaaita izvino zvaaiwa ndikuona aiwa pane difference iripo anenge akuchinja asi hazvazanyatsausvika asati zvanyatsoti asaka ichiri padhuze inogona chiripo inodano Alright. Saka sumukai muzi musi wa 12. Pana nemubvunzo ndingi pambali nawo. Next case. Sorry ma'am. Sorry that. Ndangikuchingona chipongero. Since tato involve munyaya iyi isitanga chikungofunga kuti kuyabuzonzwa nekuti ndikuti asikuno kubata kuchikoro. Ndandiri kungotiwo zvichida pamwe ndinogona kutadza kuzwa pano nekuda kwemabasa. Inini history yandinayo yemwana uyu akapisa imbo chikosisi takazoitawo investigations edo kuchikoro vana taona chikoro zvakuramba zviita zvichitaura zvinotaridza kuti Elizabeth inandisi kuti ndizvozvo Elizabeth akatenge atosiyaudza vamwe vana mhino akambonopumberembedzana nokuyu ndokubva azonyimwa pane dzaakazonyimwa anyimwa kudaro semwana ari bhuli akati hova ndinyima ndakukuvhurira hora amen ndo zvatakaudzwa nevamwe vana akanyimwa chii mwana aindodora namba chinokumbira hembe ndokubva amuudza kuti andichabvumidzwa kuti ndinge chiramba newe iwewe mukenge nekuti ambuya vake vachizotsanangura vaiti pane history yakamboitika kumba kwavo yaiye mwana iyeye mukenge uyu aipota achienda kumba kwevava achinotora mwana wehanzvadzi yake uyu ari grade 7 panapa achitora maodd hours vachienda naye zvikatoita kuti pazoita dambudziko rekuti mwana iyeye anonzi Shalom iyeye azobviswa kuno kwanzvimbo nekuda kwekuti mwana uyu Elizabeth anga anetsa kupota achinotora mwana uyu wavo uyu achikuitisa zvavasinganzwisise saka ndiri kuti pamusoro yamachisa ndinoona nhau iyi tingaswere tiri pano inini ndinoshuwa kuti mwana uyu akauya ataura nhau yemaprofita handiti maprofita ndo achatibuditsira nhau sezvazviri